Handitye garwe. Ngano yakanyorwa naanodiwa achine makore 3. Baba? Mwanangu. Munoziva here kuti garwe rinotyisa? Hongu mwanangu. Garwe rinotyisa. Asi handitye garwe. Hautye garwe? Sei usingatye garwe? Baba, kana garwe rikaedza kundiruma, ndinotanga kuriruma ndiri ini. Wati wamboona mazino egarwe iwe? Nezimuromo riya? Ungariruma shuwa? Hongu baba. Heya nai. Uyezve rikaedza kundidya, ndinoridya ndiri ini. Heya nai. Hongu baba. Kutorisa pakati pechingwa kuita sandwich. Ndazviona mwanangu. Zvaunototyisa ndiwe. Chaizvo baba. Garwe iroro rikandidena, ndinotorikandira mumvura inopisa iri mupoto. Mupoto shuwa? Hongu baba. Kwete mupoto chete. Rikandidena, ndinorita ice cream yegarwe. Yowe, ndatofara kuti handizi garwe. Ndamba ndatotya. Hamuzvizive baba, ndinototyisa inini. Ndabvuma mwanangu. Ice cream yegarwe shuwa. Asi nei mwanangu, kusaka unoita kana garwe rikakutandanisa murwizi? Zviri nyore izvo baba. Ndinosvetuka, ndobva ndabuda mumvura. Makarwa hakwanisi kumhanyisa kana abuda mumvura. Garwe rakapusa uyezve rine chinono. Ini ndakangwara kupfuura garwe. Ndipo panoperera ngano yedu yanhasi. Kana mafarira ngano iyi, munokwanisa kuiwana mubhuku redu rinonzi Donhodzo reZororo. Tine dzimwe ngano dzamunokwanisa kuwana paYouTube pachannel yedu inonzi Sarura Kids. Ngatikurukurei paInstagram, paX, paPinterest, paFacebook uyezve paTikTok. Zita ndiro rimwe chetero rinoitwa iro Sarura Kids. Muva nezuva rakanaka. Tozokuonai tichitamba tichifara tose neve Sarura Kids.